We are live, by the way, on Facebook. You can join the conversation and watch on the Stephen Facebook page. Simba Reruzivo, Evangelist Taurainis. Thank you so much. Zimbabwe, let me just start in a prayer. Father, we thank you for such a time and opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Chadodi taure kukosha kweruzivo. Hosea 4:6, not my people perish for lack of knowledge. So chine more value mukunamata kuti munhu ave neruzivo. Maybe the challenge yatina and the people vanoda paridzirwa. We preach for people to believe, but we teach for people to learn. So the challenge yatina sometimes the people, they want the preaching and they don't like the teaching. But the teaching can build you. But the preaching, you just believe. Preaching, that's preaching. We preach for people to believe. But ground strong, teaching. So Jesus wakafamba, he was preaching and teaching the word. So the challenge at nine, the teaching, I'll read 1 Samuel chapter 17 verse 16. Bible not for 40 days, Goliath in the morning and in the evening, while we were stood this ground, I just threatened at the people of Israel. Imagine an enemy, but for 40 days, any information information in knowledge. Focus much on Goliath and less on knowing step in a boy called David and information called Israel. So the challenge sometimes we lack knowledge. Value. You can see church but that's not Bible. Bible notebook, which means I don't enjoy the preaching, but it does not want to learn go teaching side. Nekuda kuti azvimo mwana is nature yavanhu, but munhu kuti akure uye nekuziva zvinhu zveupenyu unotoda information, the right information, valid information for you to stand and do things. Information ikashayikwa zvikuru sei kuziva kuti umborani kana wagamuchira Kristu, umborani muna Mwari, unogona kuitei, une nyasha dzipi nezvakaitwa mauri. So most of the times ndekuti tine information yezvakati surround, atina information yezvatiri. We don't know ourselves in him, but we know information zvakawanda zvemunyika, zveeconomy, zvepura, zvechi. But information muzoti inini mborani, ndakauya panyika kuzoti purpose yaMwari, destiny yangu chi, izvo zvomuwana zvimo. Saka Goliath wakathreatena vanhu vasiri supposed kunge vachithreatenwa for 40 days, but vanhu vakamupa that room, ukacreate a room mulife mako yekuti you learn much outside, oshaiwa a room yekuti unodzidza iwo zvauri nekuziva kuti Mwari wakakuitirei. There are times yekuti unokundikana muarea yaunofana kunge uri successful, because time yakanetsa Goliath time yekuti Saul was ruling, he was the leader of Israel, and he was gifted to deal with Goliath. Nokuti Mwari avatendere kuti chinouya kwauri chiuye chichikukunda. You are wired and designed kuti chaunosangana nacho une grace to overcome, but ndokunge wakuziva kuti iwe umborani. So Saul is a Benjamite. 1 Chronicles 12:2. You know the Benjamites were gifted to throw stones. They were gifted to throw stones. And the chakawaya Goliath idombo rakakandwa na David. Yet David was not gifted. He was not gifted to throw stones. My testimony at David anotariza kuti akauraya bere, akauraya shumba kwete nematombo, fighting. But this time arikufesa munhu andakutemwa nedombo. So the hint or the tip akaitora kupi wakangostata kuti wacho arikutadza kuuraya Goliath ari gifted muarea ipi. Nekuda kwakuti gift yauinayo yakadesignwa naMwari kuti ikuite an overcomer pachallenge yaunosangana nayo. So David tip yake kutauraya Goliath, it was through Saul who was failing. So sometimes people who are failing, they are the right people, very designed, very gifted and wired kuti vabe successful in life. But nekuda kwekuti havana kutsvaka kuziva kuti vambora anani, vanogonei, vanozive sei Mwari wakatendera kuti vapinde musituation idzodzo. So nyaya ye-knowledge ikashayikwa munhu, ruzivo rukashayikwa munhu, munhu anogona kukundikana muarea yaari suppose kukunda. Nekuda kwekuti vazhinji patinouya kuchechi vanhu vanoda kunamatirwa kuri right, but kunamata uye nekudzidza kwakanakisa. I've seen people kunge pachallenge issue poverty. Munoziva here kuti prayer haidzinge nhamo, prayer inodzinga mweya wenhamo, chinodzinga nhamo kushanda. So when people don't know how to work, prayer haidzinge nhamo, inodzinga mweya wenhamo. But chinodzinga nhamo is what you do.
nekuda kwekuti ukanamatirwa dhimoni repoverty rikaenda iwe ukasahodha ukasatengesa unoita nhamo usina mweya wetsvina nekuda kwekuti iwe wacho hauna kuzova neteaching yekuzoti chinopedza nhamo nechinodzinga mweya wenhamo, two subjects dzakasiyana. So the church now ine challenge yekuti people are migrating, vari kutransfer, vari kuchinja machechi uku kuri pawafunda akuenda kunonamatirwa kubatwa musoro usina kubatwa mukati memusoro i-halfway deliverance. Nekuda kwekuti kubatwa musoro uri kunamatirwa, kubatwa mukati memusoro uri kupiwa information inoita kuti uve nestrength and stand and do things. So muchaona kuti nekuda kwemasituations nekoma kweupenyu vanhu vanonyanyoda kubatwa musoro wacho, vanotoda kunamatirwa, vanhu vanotoda kuti dai mufundisi aita zvakati aita zvakati. But nyaya hombe ndeyekuti people must give time, ngavazvipe nguva yekugona kugara pasi vachidzidza vachigona kuziva kuti izvi zvinofambiswa sei, izvi zvinoitwa sei, izvi zvinoitwa sei. Nekuda kwekuti life iri practical, although life iri spiritual, but the other side yacho iri practical. That's why I always tell people we are not heavenly minded to be earthly useless. We are heavenly minded to dominate earth, which means the information yatinofana kuita acquire on the ground yatinotofanirwa kushanda nayo kuti zviitire zvakanaka. I'll give you an example. Tikaita crusade, I believe in the God of miracles. Vanotenda mina naye Mwari, but ndikati vanhu hendi kunamatire pakauya munhu ndikamubata musoro ndikati from today be an engineer or be a doctor. Mune nyangu ane kutenda kuri mahari pane kakudhauta kanopinda mahari kekuda kungoziva kuti mana usina kana grade 4 grade 7 be engineer azviite kuda kuti une information yaunoziva naturally kuti kana pakauya chinhu chiri empowerment spiritually pane hindrance inobva nekunatural side nokuti pane zvinoda kudzidzwa nekuti zviitwe kuti masuwa azaruke muupenyu. So the challenge of the church today, we lack knowledge. Knowledge haisi preaching, knowledge iri teaching. Knowledge preaching ndeyekuti Mwari unogona ndirambe ndakadaro upenyu hunochinja ndo yakazara muvanhu. But kuti ini ndakasumuka evangelist, I receive. Kuti ini ndichagonei hazvina kunzwa munhu akangodzwa kuti Mwari anogona uramba ukada gore rino nderako. I want to tell people mathimu ari right, gore rino nderako, but mugore racho unenge uchiitei mugore rako racho. Because kana usina zvauri kuita mugore iroro, thimu haimbokupa chinhu. Thimu yataurwa kuti kanzi gore rino nderako, be fruitful, multiply, gore remultiplication. Multiplication is very tricky. Anything, any number, any figure times zero, zero. Kana pakadeclare makomborero million, as long as usina chauri kuita hapana chinobuda. At the end unochinja church. But one thing I know chandaka discover munhu akachinja church haachinje bhaibheri raishandisa kuti ari kutoratidza kuti ndini ndiri dofo zvangu, information iripo but ndine nharo ndinongofungidzira kuti pamwe pane church iri special. The special thing pakunamata Mwari is for you to get information, kuva neruzivo. Jesu wakakunda Satani aitaura achiti zvakanyorwa zvichinzi, a written word. Kuda kuti Jesu ari Mwari, mweya washe uri pamusoro pake, kuverenga hana kuregera nekuda kwekuti aipota zvakanyorwa zvichinzi. The devil chakamuita sketch kamubvisa pana Jesu kudhila nemunhu ane information, knowledge iri mumunhu. Saka vamwe vazhinji vanofunga kuti aiwa ukada ndezvemafundisi zvekutsvaga kuverenga bhaibheri nekuda kuziva nekuda kudii. Mufunge munoziva nekuti kuverenga bhaibheri chido hachisi chipo. Chipo kuzorinzwisisa in a deeper way to teach. But for you to learn unofanira kunge une chido. Saka vazhinji zvimwe zvinhu vanofunga kuti chipo hachisi chipo, chido. Kutoverenga bhaibheri chitori chido, choice. But vazhinji vanokuti ndezvemabhaibheri ndezvemafundisi because vane zvipo zvacho. No. The church must come to a level yekuti munhu anofanirwa kunzwa nzara nenyota yekuda kudzidza. Kunzwa nzara nenyota yekuda kuapa information nekuda kwakuti kana Mwari achiti vanhu vangu vaparara, istatement yekuti akatobvuma Mwari kuti uri wangu, but ari kubvuma futi kuti pachikwata chiri kuparara uripo. Saka sei Mwari asiri kudefenda vake? Because the statement is very challenging. Kana achiti vanhu my people vaparara, my people, those people in the world and my people vangu. But see, asiri kubatikana Mwari uyu kuti ndevangu, I must defend them. Ari kuti aiwa, there is a role to play, they must acquire knowledge. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kureva kuti zivo inotsvagwa newe munhu. Mwari vanoziva, but chavava kuziva ndechekuti hauzivi saka uchiparara. Saka statement rekuti hamunoti Mwari hazive, it's true, Mwari anotoziva kuti hauzivi and anotoziva kuti uri kuparara. So which means there is a role to play. You must acquire knowledge. Waita acquire knowledge and you must know what to do. Dambudziko redu rikangogadzirisika pateaching, muchaona kuti the preaching yacho inobva yava nemaresults. Because preaching yekunzi upenyu hwako haurambe wakadaro Mwari ane tsitsi newe nenyasha newe haimbofa yakava effective usina teaching yekuti zvava netsitsi neni upenyu hwangu kuti uchinje inini wacho ndoitawo semunhu. Saka dambudziko remunhu kazhinji rinongopedzwa kana adiscover zviri maari. For example, Adam was lonely in the garden.
Mwari vakatsvaka mubatsiri kumwe kwese ndokubva vashayiwa. Bible ndokubva rati asi vakamuvhura parutivi rwake vakatora mbabvu yake. Which means solution yedambudziko remunhu yakawanikwa mumunhu ane dambudziko. So dzimwe nguva dambudziko rauinaro ipicture yekuti ndione answer yacho iri hidden in you. So Bible rinobva rati and God opened the sight. Mwari vakavhura parutivi vakatora mbabvu. That there is something in you that can help you. Pese pauri kutsvaga help from outside, learn to kumbotarisa mauri kuti sei Mwari vakandisika vakandisa munyika yeZimbabwe mumuri yandakakurira yakadai munzvimbo yakadai ndikasangana nevabereki vakadai hama dzakadai sei, because zvese zvaunofungira kuti madisadvantages inyaya yekuti uri kushanda nazvo outside knowledge. But ukatsvaka information inside, Mwari une zvikonzero, Mwari unoviga zvinokosha mumudziyo wefu. So munhu akatsvaka knowledge akatsvaka information, saka Goliath chaakaita hana munhu waakauraya. Goliath akaisa information muvanhu. Power information nderini? Chinhu chaunonzwa kusende manheru becomes part of you. Even usingachifarire, even song yausingade ikaridzwa kwenguva refu inoita hit mauri. Why? Because ndo chinhu chauri kuramba uchiresa. So for 40 days Bible rangu ratoti in the morning muchingomuka muna Mr. Goliath vari kupopota. Manheru mada kundorara message ya Mr. Goliath yekurara. Right. Saka unomuka uchinzi hausi chinhu, worara uchinzi hausi chinhu. Panokwana 40 days unenge wakutotaura wega kuti shuwa handisi chinhu. Why? Nekuda kwekuti ndo zvawatenda, ndo zvawaudzwa, ndo zvawararama, ndo information yaitwa pass on to you every day reupenyu hwako. Zvoreva kuti pari kungoita step in David. Number one advantage ya David, haana 40 days dzaakaspenda achinzwa zviri useless. That's powerful. Yeah, he's a new guy in the camp. So sometimes in life munhu anokudza makuhwa ndi ari more dangerous. Because zvimwe zvinotaurwa usiku zvikasasvika kwauri it's not a problem. Saka pamwe pacho paunozobuilda hasha nekuzodini une munhu akuudza imwe information iri dangerous. So information ya Goliath yekuti hamuna zvamunoita, varanda vaSauro hamundikunde, yakapinda munzeve dzevanhu vakairarama. A new guy asina information here akangozvinzwa once ndokubva azvichallenja. Kureva kuti you need a mind inokuudza kuti ndakutsvakawo information ine chekuita nezvangu nezveupenyu hwangu. Nekuda kwekuti David unotoziva kuti Mwari uyu ndine matestimony, ane zvekukunda kwaakandipa, Mwari uyu ane simba, ane nyasha. So akasvika paextend yekuti kutungamirira kwaaita Israel, he was not the one now leading Israel. The one who was leading Israel by time yakauya David mukeni, it was Goliath. Nekuda kwekuti so aishanda neinformation ya Goliath. Akatoti aiwa Goliath imhari yakabva kudhara ichirwa, Goliath anozodai kurati advert ya Goliath yanga iri within the camp of Israel. Instead yekuti camp of Israel itaure pamusoro paMwari nekugona kwake, vanga vakutaura simba raGoliath nekukunda kwake nekugona kwake to an extent yekuti so he was now a puppet kumessage. Saka uchanoti vanhu vazhinji muupenyu anotaura zvaakataurwa ende ndo zvaari kutotenda kuti asi rimabva kuri tingaitei, nyika ino haisi yedu nekuzodii. I always challenge people, munhu vanoti ndakabva kuMalawi kuti tingaitei muno, maChina akabva kuHong Kong. Distance haisi nyaya. Uzoona kuti zvimwe zvaunenge information yawakaudzwa uzaona kwaunoenda una chaunogona ichocho ukangochitenda chete. Power ririmo mukurarama kubelieve, kutenda. Zvinhu zvese zvaunotenda zvine simba zvinova effective muupenyu hwako. Kusvika wakutsvaka the right information, woburitsa zvisizvo mauri, woburitsa zvisizvo. Tiri vafana teti kana takubva kumusha tichiuya mutauni so ndaiona miti ichimhanya. Saka ine information. Uri mudiki kune zvinhu zvinofamba, wakura uzonoti hazvifambi. So there are times you need to grow. Une zvimwe zvinhu zvaunorespecta uchiti zvinodai, wazokura uzoti zvinhu izvi hazvidaro. Might can't kumets aripo but kuprimary level. Secondary level maitike ndo ega ariko zvinowekeka. So there are levels in life dzekuti ukasaacquire information unoramba uchidzvanyirirwa, kwete nokuti vanhu vari kuda kukudzvanyirira but uri type inodzvanyiririka. I will quote statement ya Steve Biko, a politician akafa kuSouth Africa long back during apartheid. Anoti the power of the oppressor is in the mind of the oppressed. Simba remudzvanyiriri riri mupfungwa dzemunhu ari kudzvanyiririka. So the devil works with that system. When you lack knowledge, you perish. The devil becomes powerful to you. Not kuti ari powerful, but unomupa power. Nekuda kwekuti ari kusecha kuti unozivei. As long usingazivi, vanhu mugarden reEden, they are down for yakabva pa lack of knowledge. Nekuti the devil anoti Mwari ari kutya kuti mukadya muti uyu munofanana. Yet they were created in the likeness and the image of God. Which means there was no need for them to eat the tree. Because already chavari kudyira kuti vafanane naye. Even vasina kudya, vakatofanana. So there are times yekuti ukashaiwa right information, the devil
anoita party newe. He takes advantage of you. And mazuva it's very challenging kuti even kumachurch, even mapastor, even maprophets vakaziva kuti congregation haizivawo Mwari, haina shoko rarinoziva. Manipulation hainzvengeke kana une lack of knowledge. Chitsotsi nokuti vakoma vaDavid vaJoseph havana kuziva kuti ndiJozi ane chibage. That's why vaibhadhara. But chakaita kuti Joseph adzorere mari mumasaga, aiziva these are brothers, they lack knowledge, nyangwe vane nzara. Saka generation yedu matine nzara and knowledge hatina futi. Saka mari inoenda nemumasaga. Uchaona kuti rim generation kuti vanhu vanenge vachema, ndakazovharwa, navo vakati vachandinamatira, ndakabvisa mari yakati, zvikazodai. Munhu anobhadhara zvakabhadharwa nekuda kwokuti haazive kuti zvakabhadharwa. One day taigocha pamereki, nguva yamwe muchinda atengesa maBhayibheri. Bible taafarira paitavhura mukati. First page pandakarivhura ndakanaona rakanyorwa not for sale. Not for sale aitotengeswa. Ende muchinda akatoatengesa not for sale wayo. Saka muchinda ona zvakanyorwa mukati umu. Vanza vakapiwa kune vakatanga kupiwa mabhuku iwaya. Ndwana not for sale kana kwakuno kutotengeserana. So you see kune zvinhu zvisingatengeswe zvinotengwa. Nekuda kwokuti kana usina knowledge, kana usina ruzivo, the devil takes advantage of you. So church now yakamira pa preaching. Church iri kuleka pa teaching. Preaching for you to believe. Teaching for you to stand, be grounded and do things in life. Saka challenge yatinayo, knowledge yacho iyo manje haipo. Chaita kuti ishaikwe muchechi zvaunza manipulation kudzvanyirwa kwevanhu tsikira. Saka tinoona kuti vanhu vazhinji mazuva ano havachanamata. Kwete nokuti Satana anetsa, asi nokuti vakanetswa kuchechi. Bible rangu rinotaura richitiro takura ijoki rangu nokuti rakareruka, Matthew 11:29. Kureva kuti kana watakura zvaKristu, sign yekuti ndezvake. The burden must be light. Vachiona kuti mazuva ano zviri kurema, chechi inorema, zvotonyesera kudenga kwacho kuri hakupindike, zviri kudiwa zvacho kuzodii. So ndakaudza vamwe ndikati ukanzwa zvarema usashingirire, bvunza kuti hamuna kuwedzera zvenyu here, muridzi akati zvakareruka. It must be light. Kunamata haisi hondo, kunamata mufaro. Kunamata relationship yemunhu naMwari. But these days mamira nekuda kwokuti we lack knowledge. Vanhu vanofunga kuti kana wakuzodai so unenge tanga wakupanduka chingobvuma zvataurwa. Hazvina kuipa kuwirirana nezviri kuparidzwa, asi zvakanaka kuonesana kana zvisinamira zvakanaka. Black and white TV haina kupandukirwa nekala. Yakangoya kuzongoudza vanhu kuti asheti ndeiredi. So there are times yekuti it's good to open up, toonesana zvokwadi, we move on as the church, vanhu zvoti upenyu huchiitira zvakanaka. Wow, Evangelist nguva yedu ndoyakutirasikira but Evangelist Muparinga, simba reruzivo, ingoti harero. Yeah. What a powerful teaching. Thank you so much, Evangelist. We really appreciate you. Kunoda kukubata any information that mungade kushare nevamwe set up kuti muyende. All right. On Facebook, my page Evangelist T Muparinga. Also on WhatsApp 0772914701. 9147. All right. Then the Maastricht, I also preach Maastricht. Saka. So on WhatsApp, net Facebook. Vanenge vane updates. Everything very copy. Yes. Mati Gonera, thank you so much. We really, really appreciate you. And what a word that has been. And Shokoranga Rini Simba just